ndaishandira munhu ndandava ne6 months ndisingahori. Saka pakumba kwakava nepressure yekuti vana nzara, vana mari yechikoro, ini ndandiri mai ndini baba. Ndikaona kuti zviri nani nditore mari ndizviporesa. Makazviporesa? Ndakazviporesa. Mari? Ndakatora 500. Asi vakahonditi 1000 semunhu naabirwa ahotauri chokwadi unoreva pakuru. Pamakatora 500 iyoyo pari pai? Mumba. Pai pacho? Ndakatora musefa. Paitori nesefa? Kuma namba yemasefa nekizva mazvona? Ndakagwejenura. Aiaiai. Maifana kuita makanika ndizvo? Alright. Ndobva vakazozviziva sei kuti ndini? Vaidoziva kuti ndini nokuti ndini ndaichengeta mari yacho. Pamakatora iyoyo 500 papasina imwe yakasara? Iripo yakasara. Ukangoti 500 nenhamo yangu iyi? Inokwanisa kuti ibhadhare vana vangu school fees, itenge chikafu. Makaziniswa mapurisa sei? Ndakabva ndadobva ipapo ndobva ndaenda ndikanotsvaka pamwe pokuloja. Ndobva vangodoita 2 months vachinditsvaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Chirongwa ndicho chichaita mbiri pano pa Sly Media TV. Chirongwa chinonzicho Home Away from Home. Chirongwa chinofarirwa nevanhu kupfuura zvimwe zvirongwa zvese, tichipa kutenda kune imimi mafollowers edu nemasubscribers munotsigira chirongwa icho chichi, nekuti aiwa kachinokunzirai mutakunanzva nhapitapi yehurukuro yenyaya dzatinenge tichinzwa kuhama neshamwari dzinogarawo musungwa, dzimwewo hama dzatinenge tawana mukana wekuti titaure nadzo tinenge tichida kunzwisisa sarudzo yavakatora mukati meusungwa yekuti vanoda kudzidzei kuti kana vachizenge vabuda munomu vanotanga upenyu hwavo patsva vachiita zvinhu zvavasina kumbobvira vamboita muupenyu hwavo vachipinda muusungwa. Ndo nyaya yatinonyanya kufambira kunoku yerehab, zvichireva kuti rehabilitation, kureva kuti kana munhu achinge abuda mujere matarisiro nemaonero atinomuita isusu anofanira kunge achisiyana, nekuda kwekuti kana achinge apinda anopinda munomu, kana anga asinganamata anobuda ave kunamata, chinoti anenge achisikwa chitsva. Zvaanenge achidzidza hakusi kunamata chete, nekuti kudenga tichazokuenda kana tichinge tafa, asi pane upenyu hwekuti iwo urarame uri pano pasi. Upenyu ihwohwo hunoda kudya, kudya kunoda kuti ushande, kushanda ikoko kunoda kuti uve nemaskills ekuti ugone kuti izvi ndo zvandaakufarira kuti ndiite zvinodzidziswa muprison. Kare kwairohwa munhu semunhu mujeri achinzi iwo pauchagara 10 years unenge uchirikitwa zvokuritwa zvero usazozviita, asi zvinezvi vakazotora shanduko vakaona kuti vanhu vanopinda nemacircumstances akasiyana siyana, nekudaro kazhinji kacho pamwe inenge isiri mhosva yavo, pamwe background, pamwe vakafurirwa nepeer pressure, zvakasiyana siyana zvinoita kuti vanhu vasvike panyaya iyoyo. Asi donzvo rejere nderekuvaka munhu nekumupa zvikwanisiro zvatingati isusu maskills, nekuti kana une maskills zvakasiyana nekupuwa foshoro, inogona kupera uchiishandisa, asi ukapuwa maskills anogara mumauri kusvika musi werufu. Nekudaro akupa skill munhu anofanira kunge uchiremekedza uchimuda. Iye zvinezvi vatinavo vese vari kutenda kuti pandakapinda muprison vakatobuda kudhara vataura kuti upenyu hwandaanawo hwekuidai izvi zvokuita carpentry ndakazvidzidza ndiri muprison asina kuzviita. Ini background yangu yakataza kuti ndiende kuchikoro, asi pandakapinda muprison ndakapedza form 4 yangu, ndakapedza form 6 ndikatanga kuitawo makosi ndiri mukati. Program yedu ino donzvo rayo nderekunangana nenyaya yerehabilitation, asi chizivai kuti hatisi behind bars.
hatisi chirongwa chinoitwa neZBC chirongwa chinonzi icho Another Chance. Vane zvavo concept yavo yavakananga. Tese toda kuachivha zvinhu zvakasiyana. Iye zvinezvi ndina Sarudzai mwana wekwaNcuve ane makore 42 ekuberekwa zvichireva kuti ane 42. Paakanga achigara kuBulawayo ndo paakaita mhosva yaakapara inova mhosva yekutora asina kukumbira zvichibva zvazomusungisa. Ari mwanawo zvekare akaberekerwa kuMberengwa, kunze uko akasiya vana vanoitawo vashanu. Ari munomu ari kufarira nyaya yaakatanga kudzidziswa iri nyaya yegardening. Regai nditore mukana uno wekuti ndichingamidze Sarudzai Ncuve muchirongwa. Sarudzai, wakadi zvako? Tiripo, makadiwo. Aiwa, isusu tiri right. Manengo yakadi muri muno? Ndava ne 11 months. 11 months. Makatongerwa makore mangani kuti mugare muno mukati? 1 year 8 months. 1 year 8 months. Iye zvasara mangani? Ndasara ne 9 months. 9 months. Muchipinda muno mutisati taenda kunyaya yetheft, ndezvipi zvamakasikufarira kuita panguva diki yamakapinda iyo? Ndakapinda ndakafarira kuti munodzidzisiwa zvakawanda, chero wauchiita zvakaipa panze unobva waita unhu hwakanaka mujeri. Unhu hwakanaka 1 unokwanisa kuita amwe mabasa amaoko wanga usingakwanisi kuita panze. Pamabasa ese ari kuitwa munomu amuri kuita zvinezvi imimi ndapi? Tiri kuita garden, tiri kupfuwa huku, tiri kusima miti. Ndasingakwanisi kana kuziva kuti muti unodzvarwa sei. Asi ndakadzidziswa kuti chero munze avho unoidzvara wakadi uchidoitiwa zvazvo kudoti udzidze. Hatiende ipapo inoitwa sei? Ina handizvizivi. Ina ndamboona mukana wokudzidziswa. Saka ndatouwana nhasi. Inoitwa sei mudzi yemuavho? Unotora avho rako munzi yacho. Pane yakatsemuka napo ndipo paunoyo wakaitaridza mudenga. Hatani kubuda nepapo. Kana kurumidza kushuta. Ndipo unobuda kashuti kacho ipapo. Okay. So unozoisa unenge wakazisa pai? Unocheka chigaba chesupa. Woisa ivhu shoma, woisa ivhu rakati wandei, woritsindira rooma. Woisa munzi yako. Woisa ivhu futi wotsindira pooma. Wopedza 2 days usina kudira, wodira rechi3. Chakanakira kudyara miti chi? Chakanakira kudzvara miti inobatsira kuti tiwanewo zvokudya tiri mujere. Tiwanewo chero mumvuriwo takatandarawo tiri mujere. Okay. Kupa nyaya yekufema pa yeoxygen. Ndakabva. Mukusiya zveupenyu. Ndasiya zveupenyu. Muchifema zvenyu oxygen yakanaka muri pasi pemuti apa. Alright, zvimwe zvamuri kusima kunze kwemuavho chi? Tiri kusima vegetable, carrots. Zvama musingazivi pane nyaya yegardening zvamakuziva zvinezvi? Ndava kuziva kuti muriwo unodzvagwa sei, unodiridza sei, haudiridzi wakamira kungoti po, unokotama wochidira zvakanaka. Hanzi sei usingafaniri kuti po? Isite chida kuti katikurumidze po kwai panooma pasi kana kuti panochereka zvinhu hazvihoiti zvakanaka. Ndo secret yacho. Koini zvandaita kudai kuti nedhishi hazvidango matondiseka saka izvi mukatoonawo futi munhu ari kuzviita izvi zviri makutoti apa pane kaubharanza. Kuti handichibuda panze ndakukwanisa kuita zvinhu zvangu, handichatori chemunhu. Hamuchatori chemunhu. Inova ndo nyaya yakakupinza imwe. Chii chachaitika? Makatora chi? Ndaishandira munhu. Ndandava ne6 months ndisingahori. Saka pakumba kwakava nepressure yekuti vana nzara, vana mari yechikoro, ini ndandiri mai ndini baba. Ndikaona kuti zviri nani nditore mari ndizviporesa. Makazviporesa? Ndakazviporesa. Mari? Ndakatora 500. Asi vakahonditi 1000 semunhu naabirwa hautauri chokwadi, unoreva pakuru. Pamakatora 500 iyoyo pari pai? Mumba. Pai pacho?
Ndakatora musefa. Paitori nesefa kuma namba yemasefa nekizva mazvona ndakagwejenura. Aiaiai maifanira kuita makanika ndizvo. Alright. Ndobva vakazozviziva sei kuti ndini? Vaidoziva kuti ndini nokuti ndini ndaichengeta mari yacho. Pamakatora iyoyo 500 papasina imwe yakasara? Iripo yakasara. Ukangoti 500 nenhamo yangu inokwanisa kuti ibhadhare vana vangu school fees, itenge chikafu. Makaziniswa mapurisa sei? Ndakabva ndadobva ipapo ndobva ndaenda ndikanotsvaka pamwe pokuloja. Ndobva vangodoita 2 months vachinditsvaka. Ndobva vaondiwana. Ndobva vaendesa nyaya kumapurisa? Ndobva mazopinda pamakaenda pana jaji makaita muchipuhwawo nziye zvinezvi makunogara mujeri 1 year 8 months. Makanzwa sei? Apa maida kuchengeta vana venyu ka? Ndonyaya makatorera mari handiti? Ndobva mazonzi 1 year 8 months. Zvikureva kuti pane 1 year 8 months makaseparatana nevana vaya vamaida kuita se? Ndakachema. Serious? Ndakachema nokuti ivo vandiudza kuti mhosva yako vakati 10 years in prison. Ndobva ndada kuwa pasi vakati ndakunzwira urombo, upenyu hwako hausati wamboita mhosva. Nokuti ndakapedza nguva vasina kutonga mhosva yangu vachida kuona kuti ndakamboita mhosva here kana kuti handina. Vakati ndakunzwira tsitsi kuti unoti vana vako vari vega, baba vako namai vako vakura. Saka tokuita 2 years in prison, 2 years 6 months in prison. Ndobva ndaenda kujere vakandibisirawo 10 months. Ndikasara ne1 year 8 months. Pane zvazvakaitawo here pakubvisirwa makore aya muupenyu hwenyu makanzwa sei? Zvaidondirwadza. Kunyange nepa 2 years idzodzo? Chero nanhasi zviri kundirwadza. Nokuti vana handimbozivi kuti zvimire sei. Baba vangu ndakavaguma 9 February this year. Saka kusvika naizvezvi handimbozivi kuti kumire sei, hapana wakambouya kubva kumusha. Vana vana vashanu ava handiti? Vanani? Vana baba vangu namai vangu. Kupi kuMberengwa here kana kuti Bulawayo? Mberengwa. Mberengwa mbori nechekubwemi? Mberengwa ndobva pamberengwa office, pakati pemberengwa office nemunene. Alright. Baba vevana vari ku? Akashayika. Papa nematambudziko. Papa nenguva yakadii munhu wechikadzi anoritira vana vake 5 ari ega? 5 years. 5 years. Muchivaendesa kuchikoro mega? Vamwe vakadotadza kudoenda nekushayiwa mari. Alright. Iye zvinezvi tinoda kutarisa kuti muchizenge mabuda imimi handiti mataura zvokuti muda kuzonotanga zvenyu. Pane here zvinhu zvamungada imimi zvokuti mhuri yeZimbabwe iri kuteerera zvinezvi inogona kuti inini ka sarudzai mwana wakwanyu ndoda kumubatsirawo nezvinhu zvokuti anowana pekutanga, nokuti nyaya yake ndainzwa ane vana 5 akafirwa nemurume. Chakaita kuti apinde mujeri inyaya yekuti aida futi kuti ariritire vana ava nekuti vana ava dzavanherera. Muri kuti chii kumhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe ndiri kukumbira batsiro kuti ndibatsirwevo ndipo ndobudawo ndiwanewo chokunoita chokuti ndiraramisewo mhuri yangu, ndisahopinda dambudziko rokuti ndotora chinhu chemunhu ndisina kupiwa, zvinopa kuti ndive mujere zuva ranhasi. Ko muchiri munomu pane here futi zvimwe zvamungada kuti mubatsirwe nazvo? Ndichiri munomu ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo chikafu. Hapana unondivhizitira nokuti vabereki vangu vakura ndivo vari kudoshandirawo vana vari panze. Saka ndachitsvakawo batsiro rechikafu. Tichitarisa mazera evana vadiki diki vachiri kuenda kuchikoro vangani? Vane mazera ekuenda kuchikoro? E3. Vane makore mangani? Umwe 8 years, umwe 12 years, vamwe twins 17 years. Amai venyu vari kuchengeta vana vanoenda kubasa here?
Havaenda, vakura havachaoni. Havachaoni futi. Ku baba variko naamai asi vava vanhu vechikuru. Takautoti mapensioners vano vanhu vari kuchengeta vana vakasiyiwa nasarudzai paakatanga kupika muno mujere. Vari zvekare vana vanga achitamburira achishanda sahouse girl. Panova ndo pakazopindawo mweya wekuti awane zvikwanisiro achibva azotora asina kukumbira. Nekudaro vana ava vari kurarama manzwa makore avo kuti vana ava vari kunge vachifanira kunge vachienda kuchikoro, asi izvi asina kuzoziva kuti vari kuenda kuchikoro here kana kuti havasi kuenda. Asi munotongoziva kuti kana mwana achigara nepensheni pane zvinodiwa. Handizvo here Sarudzai? Vana ava tingati vangade here kugara, vangade here kuenda kuchikoro? Kuziva kwenyu imwe. Kuchikoro ndiko kwavanoda kudoti vaende kuchikoro kuitira ramangwana dzisava mbavha. Ndine shuviro yokuti vana vangu vaende kuchikoro. Chii chakaipira kuba? Chakaipira kuba unohopinda mujere. Jere riri kukurwadza here? Harindirwadzi nokuti randidzidzisa zvakawanda. Kana ndandisina kusungwa ndaingoramba ndichiti zvakanaka zvandiri kuita. Alright. Kune vanouya vanoparidzirai, vanova ndo hama dzinouya dzichikuvhizitirai, muri kubatsirika zvakaita sei? Tiri kubatsirika kunamata chaiko chaiko. Tinobatsirika. Nokuti pavo zvavane vanazvo vanotibatsirawo. Handiti. Pamakauya muno muchinamata here? Muri tiri kunzoko? Ndiri panze ndaidotaura zvokuti Mwari hako hakuna munhu. Hakuna Mwari, asiko zvino ndoziva kuti kuna Mwari. Nokuti ndiyo nguva yandakapiwa naMwari kuti ndinamate ndiri kujera. Samune musiyano wamakuona kurarama usina Mwari nekunge uina Mwari, musiyano wacho wakamira sei? Musiyano iyi yakasiyana. Kauna Mwari zvinhu zvako zvobva zvaendeka. Usinganamati uchiti Mwari hako, zvinhu zvako hazvifambi zvakanaka. Ndo zvinopa zvokuti wopinda mujere. Kune vanhu vane mwoyo murefu, vana mbuya, vana gogo vamunoshanda navo muno. Mashoko enyu kwavari ndeyekuti? Mashoko angu ndeyekuti ndinovatenda zvikuru nokuti vandidzidzisa zvinhu zvandandisingagoni kuita ndiri panze. Ndakugona kuziva kuti chero ndikabuda panze hama dzangu ndodzitaudzana nadzo sei. Ndinokumbira ruregerero ndichipa kuti vandigamuchirewo zvakanaka pandinobudawo. Hamuna shuviro yekuti vauya kuzokuonaiwo? Shuviro ndinayo, asi kuti ndoona sokuti havana mari. Kuna baba naamai chete? Kuhanzvadzi vaningina? Hazvanzi dzangu hadzishandi, dzine mhuri yadzo iri kuenda kuchikoro. Saka ndoona sokuti pamwe ndo zviri kuvadii, zviri kuvanetsa. Plus ini vana sisi vangu ndakangodosara ndiri 1 vakashayika. Saka hazvanzi dzongova 2. Saka ndoona sokuti pamwe zvinhu zvakaoma. Haichokwadi panguva yatiri nezvinhu zvinenge zvakaoma. Pane mamwe mashoko here amusina kutaura neni amungade kutaura amasirira ari pakadzika pemwoyo wenyu? Kuti dzimwevo dziri hamawo dzefamily ndanchikumbira kuti dzondionawo semunhu wakasungwa. Kukanganisa kunowanikwa, chero ivo vari panze vanogona kukanganisa. Ndigokumbira hama dzekwamai vangu nokumbira ruregerero kwavari kuti vahondionawo ndakakanganisa. Alright. Kune vanhu vari kushanda mudzimba vanoona zvakasiyana siyana ende zvinotoreka zvakawanda. Munovapawo dzidziso yekuti? Ndinovapa dzidziso yokuti kana vachishanda mudzimba vasatora zvavasina kupiwa, nokuti vakatora chavasina kupiwa vanopinda mujere.
polisi inotaura kuti kana wanyimwa pay uya kwatiri utiudze upiwe mari yako. Handi ewa chiri musakazaka chinozvinzwira vari kunze uko hanzi regai kuita mashortcuts kana uchinge wasara uri wega pamba kana kuti wanga usina kupuhwa mari muhoro wako hanzizvo enda kumapurisa kana kuministry of labour vakamirira kuti vakugamuchirei pane zvichemo zvenyu. Iye zvinhu zvichanda kukumbira ndechekuti muchioneka vateereri vepano paSly Media TV nesi tichikutendai nekuwana mukana wekuti tikurukure nemi tiri mukati meino nzvimbo yeShurugwi Female Prison. Okay, ndinokutendai veSly Media maita kuti nditaure nemhuri yeZimbabwe nehama dzanguwo dzazvinzwirawo chero wanga asingadi kundiona uchahondionawo. Ndatenda. Chero anga asingade kuuya kuzondiona anozouya kuzondionawo nekuti ndachisikwa chitsva munomu ndakauya ndisinganamate ndave kunamata ndakauya ndisingagoni kudyara miti ndakudyara ndakauya ndisingagone gardening ndakugonawo kupfuyawo kuburikidza nagogo vari muno muprison vanotidzidzisa mabasa akanaka ekuti tigone kuzvimirira semunhuwo wechirikadzi kudai ane vana vashanu vada kunge vachidzidziswa. Vari kukumbira kuti pavanobuda mumwedzi yasara iyoyi vari kudawo zvikwanisiro zvekuti vazenge vachinotanga upenyu hwavo vachizvipfuira huku vachizvidyarira miti yavo vachizviitira gadheni ravo vachirima miriwo zvinhu zvavanga vasingazivi asi vazvizivawo nekuda kwekuti vazenge vazvidzidza muno muprison. Chasara zvinezvi chekuti ndionekere tarumbidzwa Rudhenya Indon Sylvester tapfuma nei simbi yebasa tiri kuno kuShurugwi kuMidlands. Musare zvakanaka tosangana mune zvimwe zvirongwa.